muri yeZimbabwe paita nyaya panapa manyaya uya timboonesana tongoti ga sanzaure kutema ugariri kwemukwasha munyowani munozviziva kuti nyaya idzi tinodzifambira chaizvo but ndisati ndadaro da kubva ndangotora mukana uno because nhasi handisida kuita zvekutambisa nguva. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa kambani obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, batai kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen is the biggest company in terms of kuregister on makambani nekuvhurira on FNB business account. So kana iwe usina work permit kana study permit vanokwanisa kukubatsira futi since vagara vatori mutrade rekunhikirikenda vakubatsira vanhu vakawanda. Vanhu vazhinji vabatsirika naMalawians, maZambians, maSouth Africans. A lot of people are benefiting from education research, especially pane iyi yavakazoda kuuya inonzi give back to the community, yekubatsira community yemaZimbabweans iri based in South Africa. Without wasting much of your time, regedzai tidzokere panyaya. VP Chiwenga naMnangagwa hapana communication ende zvirikuratidza kuti Mnangagwa achaudze vice president wake kuti arikuda kuenda kwaari kuenda kwacho achanogara madays mangani. Uyo akungoziva according to the order kuti muchasara muri acting president. You know, kwandiri it's funny because pakuratidza kuti hapana communication, hapana kutaurirana. Vanhu vanoswera vachidedzera yo way is the listening president what chichi vachitaura zvinhu zvakawanda. But now ngatitaurei on the issue iri paground iyi yekuti vanhu vanopfuura nepaAirport vachibvunzana kuti naimi muri kunogara nguva yakareba sei kwamuri kuenda ikokoko. Uyo atocheuka zvakatotosa zuva mudenga. I don't even know kuti what was the meaning of that. Ndo kunzvenga kwavanoita mubvunzo here kana kuti kuzvambarira kwavanoita pamusoro pemubvunzo. Maybe he was in a panic mode pakuti VP Chiwenga vanga vabudikira vakapfeka Gideon rekuarmy reugeneral. Maybe Mnangagwa doesn't know kuti zvinhu izvi zvinoitika at any given time zvokwanisa kuitika because munoziva kuti munhu agara angambori general akanhingina aikuresigna by age netime nechi but anokwanisa kudzokera achinokomanda foot that thing. I saw a guy anonzi Temba Mliswa ari kutaura nyaya iyo, ari kuitaura zvisingati because angaudzwa kuti uchapurunwa zvako wade mira uone zvichaitika ipapapa. So Temba Mliswa was saying people tagging me in these photos more than tite sei nenhau dzemachira aya. Some of the analysis around VP Chiwenga wearing his uniform to a military handover ceremony are just too desperate to make sense. It's common military etiquette that he can wear that uniform or for specific occasions. What is there to talk about in that? Unfortunately, it appears the mentality of many suddenly posturing about power and signals may actually be the same mindset behind his own actions too. If it was for the occasion, fine and dent, but if there were other motives, maybe zvekuda kuvhundutsira, it doesn't work. The country has a new high command and more power can never be resident in a retired general than in those who have been installed and legally occupy those offices. Only desperate souls with such conspiracies. Vapedza zvavo ndo zvinhu zvavari kutaura, but inini chinhu chandiri kuona ndechekuti havana chavari kunyatsonzwisisa. Even though vari kuzvitema political analysis vanonyatsonzwisisa zvinenge zvichiitika. Yes, once a soldier will always be a soldier. General anogona kutopinda muGideon rere akatokomanda ngapanzi paitika hondo izvi. So general aripo poitika kana anything chakanhingirikira ndo madhara vanotanga kutodedzwa panyaya dzacho ende vanenge vachitopuwa respect yakadarikidza zvekuti general anenge aripo haana chaanozombotaura. But it's something kana kuti it's reality yekuti havadi kutaura nezvayo panguva ineyi. Vanongotanga ngoti aiwa because of zvinhu zvakadai so hazvina kana basa zvekupfeka manhingirikeni. And I see people like George Charamba vari kutaurawo the same thing. George Charamba ndiye umwe futi akanzombotaurwa nyaya pachinzi arikuda kudzingwa basa and anogona kungopurunwa. But now handisi kuziva kuti George Charamba akuside kupi because George Charamba akanzi ane problem yekuti anongoganhira. George Charamba anoti akamboti anga ana Mugabe nanamai Mugabe ndobva ona kuti anamai Mugabe vakutora kumupuruna. Ndopa akatanga kuti is better ndiende kuteam Lacoste, iyi team G40 yandiremere. And of course team G40 yanga ine nharo. Team G40 yanga isingaite zvekusekerera madatsunya aya ekuti anozobudikira vanhu vakaita sana Daniel Garwe. Anditoziva kuti vakabva nekupi vanhu ivavo. Otonzi munhu iye munhu wepolitics, munhu akaita saziyambi onzi minister of justice. It's an insult. Ndakazvitarisa. Why?
ziyambi inini hangu honestly ndakamutarisa akatadza basa paakatanga kuzobuda achitaura kuti zvoni inini Geza ndoda kuti timbono investigate nyaya yake. Ndopandakana kuti this guy ane kutadza basa kwaaita. Ada kuno investigate nyaya ya Geza. Why? Wauda kuinvestigate munhu nekuti atobuda achita kuti haasi kuda zveZANU-PF, haasi kuda zvaMnangagwa. Ndoponosumuka kuti tuchka kuti right, munhu uyu akanzi akauraya munhu kwakadai so, ari kunzi akadai so, saka toda kuti timuinvestigate toita se. Tonzi tina minister ipa paanga ari muZANU-PF vachiwirirana hapana kana hwana akambosumuka achida unomuchallenja. Saka zvinhu zvese izvo ndakabva ndaona kuti itimu rekuti rinenge risina direction rese iroro. Maministers vekuti vanonyadzisa chaizvo. Now, let's talk about the issue of George Charamba, the one who is popularly known as Jawanda, the presidential spokesperson. Arkuti Blabi, the narrative on succession fears is fictional. What yesterday event did was to spark ignorance on the innocent story. It was a long-standing tradition in the military that when a full general exits and another comes in, all generals of the same rank re-emerge from retirement to don their uniforms as a mark of respect. That happens all the time when there is a chance of guard at the military apex. Kindly be humbly educated. Apedza zvake ari kutoonesa vamwe vanhu because nyaya yedu kunyora pari kunzi Gidya, ini nyaya yegidya ndagara ndatotaura. George Charamba ari kutotaura zvake ari kutowedzera kusanitize, ari kutoonesa vanhu kuti pase panonzi pari kupinda umwe general pachigaro, pari kupinda umwe general panyanga. Mageneral vanga ari kumashure vanga vari va same position iyo iri kupindwa vanouya vakapfeka. Ndaona vamwe vanhu vachitaura vachiti zvoni Sanyatwe wani anga aripo ipapo, saka muri kumboedza kuti kudii Sanyatwe anga akapfekawo uniform. Even Sanyatwe anga akatopfekawo uniform, munofana kutozvifila kuti what exactly is going on. Panenge pachigadzwa munhu anga ari position yaanga ari ipapo, ndo nyaya ingoripo chete. It's simple, but imimi kana matoziva kuti uyu anga aripo akatopfekawo, zivai kuti once a soldier will always be a soldier. Chiri kuitika nje kuti vanhu vari kutya kuvhunduka. That movie yakaitwa naChiwenga iyo yakavhundutsa vanhu, yakaita kuti Mnangagwa akanganwe zvaabvunzwa, aita nga asina kuzvinzwa, akanzwa kunga abvunzwa zvezuva kuti muri kubva zuva ripi, because akanzi muri kunogara mazuva akareba sei ikoko. It's on video, it's on record. Ndobva atarisa zvake zuva, and I was like, what? Question diki yabvunzwe. Alright, ngatiti I don't know, maybe that's the way he answers, that's the way he responds to the questions. Akadaro kana kuti tingati I don't even know. Teta kuvhiringizwa, teta kusvika kuti head of state mukutoti ari munhu ari kutobuda kuenda ku Angola achienda kuno represent Zimbabwe. Iye ari kutadza kunzwa a very simple question, and kana vari kubvunzirana pa airport, tingati isusu senyika takananga kupi kokuti vanhu vari makuru vanouya kunobvunzana maplans pa airport. Unosiya munhu ari vice president wako ari acting president asingazivi kuti ari kuita acting president acho kwemani green mangani, ko akasara achida kutora leave ndiani anozosara ari panyanga ipapo, zvinozofamba sei? Because zvinofanira kunge zvine madays haasiri anenge ari papresident kaningiri. Ndosaka uri kuona kuti vanhu vakufambisa propaganda vachitanzwa kuti next week chinogona kungochaya. Ina handizozivi kuti chinoda kugona kungochaya ndechechi, but ndiri kungoti hazvina kunyatsorongeka honestly, kuti munotaura kuti imimi munhu anoti vapa airport vobvunzana kuti saka imimi muri kusara, imimi muri kuenda muri kunogara mazuva mangani. Zvinhu zvokuti zvinofanira kunge zviripo panhikiri vatobriefana kudhara, kwete munhu akutoenda obvanzi muri kunogara mazuva mangani vanhu vachinzwa. Indashora ina handina unyatsopafarira zvangu, handonyatsopanzwisisa. Even kana though uri a leader must always lead by an example. Kutosiya waudza vamwe tiraita komana inini kwandiri kuenda kuti ndichanogara mazuva akadai. Even pamaprograms aya pa zvinonyorwa pasi zvinofanira kutauriranwa. Nyika yatoziva, vanhu toziva chakakoshera communication. Ndobazi ku lack of communication inokwadzisa. Ndo panozoita kuti even mupati mawo muZANU-PF vatanga kufungirana zvinhu zvisinga zvisipo nezvimwewo zvinenge zvichitanga zviripo. Ndo nyaya dzinenge dzichinetsa idzodzo. But muri yeZimbabwe I think ndatopedza, I've done my level best kuti ndionesane nemi zvinhu zvinenge zvichiitika kuti Mnangagwa achaudze vice president ake kana akuenda kuti achanodzoka rini. Anatemba Mliswa vari kuzobudawo vachitaura kuti uniform yange yakapfekwa machira, but vanhu vari kuzobuda vachitaura kuti no, Temba Mliswa uri kunyebedzera kuziva hako zvematongerwo enyika, but utori datsunya risina chatinoziva, because iwo haukamu kuti unotaura kuti hausi kunzwisisa kuti zvekupfekwa kwemainfomu magidhani azvinofamba sei. Something must be done. Cool TV, Team VAT.
asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulien.